regore. Chiverengo chokutanga 2 Madzimambo chapter 4 verses 42 to 44. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku rechipiri raMadzimambo. Kwakauya mumwe murume wekubhari Sharisha achivigira munhu waMwari chingwa chembesanwa dzokutanga. Aiva 20 ezvingwa zvebhari nechibage chinyoro mutsako yake. Elisha akati, ipa varume ava vadye zvavo. Asi mushandi vake akati, ndingazvigovanisa sei chaizvo kuzana ravanhu iri? Elisha ndokutizve, ipa varume ava vadye zvavo, nokuti zvanzi natenzi, vachadya vakatozvisiya. Saizvozvo akaperekawo zvokudya zvacho, vakadya vakatozvisiya sezvakanga zvarehwa natenzi. Shoko raMwari. Rwiyo rwokutsinhira. Tenzi, munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa. Zvose zvamakasika zvichakutendai tenzi, uye vatsvene venyu vose vachakutunhidzai. Vachataura nezvembiri youmambo hwenyu, vachikurukura nezvesimba renyu kudavira. Tenzi, munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa. Meso ose anotarisira kwamuri imi, muchivapa zvokudya chaizvo nenguva yakafanira. Munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa nezvinodiwa nechinhu chose chipenyu kudavira. Tenzi, munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa. Tenzi akarurama panzira dzake dzose, uye ane mwoyo chena pana zvose zvaanoita. Tenzi ari pedyo navanodanidzira kwaari, kuna vose vanodanidzira kwaari muchokwadi. Kudavira. Tenzi, munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa. The second reading, Ephesians chapter 4, verses 1 to 6. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brethren, I, a prisoner for the Lord, beg you to walk in a manner worthy of the calling to which you have been called, with all the lowliness and meekness, with patience, forbearing one another in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body, one Spirit, just as you were called to the one hope that belonged to your call, one Lord, one faith, one baptism, one God, and the Father of us all, who is above all, and through all, and in all. The word of the Lord. Gospel acclamation. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. A great prophet has risen amongst us, and God has visited his people. Alleluia. Alleluia. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Chapter 6, verse 1 to 15. At that time, Jesus went to the other side of the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias, and a multitude followed him, because they saw the signs which he did on those who were diseased. Jesus went up into the hills and there sat down with his disciples. Now the Passover, the feast of the Jews, was at hand.
Lifting up his eyes then, and seeing that a multitude was coming to him, Jesus said to Philip, "How are we to buy bread, so that these people may eat?" This he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered, 200 denarii would not buy enough bread for each of them to get a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what are they among so many?" Jesus said, "Make the people sit down." Now there was much grass in the place, so the men sat down, in number about 500. Jesus then took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to those who were seated. So also the fish, as much as they wanted. And when they had eaten their fill, he told his disciples, "Gather up the fragments left over, that nothing may be lost." So they gathered them up and filled 12 baskets with fragments from the 5 barley loaves left by those who had eaten. When the people saw the sign which he had done, they said, This is indeed the prophet who is to come into the world." Perceiving then that they were about to come and take him by force to make him king, Jesus withdrew again to the hills by himself. The Gospel of the Lord. Hama dzadiwa muna Kristu, tanzwa isu in our response to the song of today. Chinzi Mwari munotambanudza ruoko rwenyu muchitigutsa. Lord, you open your hand and you satisfy us. Tinondiyeuchidza dzimwe nguva rumbo rwatinoimba chiti mambo meso ose anokumirirai nokuti munotipa zvekudya nenguva yakafanira. My sisters and brothers in Christ, our liturgical readings for today teaches us that God is our Father. He is our Father not only by virtue of Him being our Creator, but He is our Father because He is a provider. He provides for His sons and daughters. God is there to bless them with abundance. Our first reading is taken from the 2 Kings. Here we encounter the prophet Elisha. Elisha's ministry was anchored or is identified as a prophet of compassion, alleviating the distress among the people of God. He was there to help them in their suffering, and I encourage you to go and read the whole chapter of 2 Kings, chapter 4. Go and read the whole chapter and you get some inspirational actions of Elijah in that very chapter. My dear friends, today we encounter Elisha in Gilgal, and all his prophets of Gilead were desperate for food. They were in need. We hear in the preceding verses to the reading that we just heard that the land was hit with famine. They had nothing to eat, and they would eat everything in which their hands would put on. We hear that they were in danger of eating poisoned vegetation, and Elisha came to their rescue, and they were saved.
There came a stranger with 20 barley loaves, first fruits from his fields, to present it to Elisha. And Elisha said, distribute those to the people. But the servant said, this is very little for people to have enough. We have 100 people here, they are just 20 barley loaves. But Elijah said, the Lord said, distribute it to the people, give it to the people. He did likewise, and all of them ate their fill, and they collected leftovers. My dear friends, we see in Elisha a prophet who had confidence in God, that even in difficult circumstances, God can still work out wonders and provide for his people. They ate their fill. Elisha had confidence in God. Elisha had faith in God, like what Father Patrick said in his introductory remarks. My dear friends, I invite you all that we have this confidence in God. That in whatever life circumstances we find ourselves in, let us be confident and have faith in God. This reminds me of the beautiful story of Isaac and his father Abraham on their journey to Mount Moriah. Isaac asked his father, Baba, huni tinadzo dzokuti tinobatidza moto wokupisa chibayiro, ko gwai racho riripi? And Abraham responds beautifully, God will provide. Hama dzadiwa muna Kristu, ndozvatofanira kuti tizive murupenyu rwedu kuti tisaite underestimate even the little effort, the little initiatives, and God will do the rest. Mwari ngavawane pekutangira pamusana pekuti tine ruvimbo navo, tine chitendero nemavari kuti vanotibatsira uye vanokomborera zvatinoita. Many of us, our projects will not take off because we are very hesitant. We are very afraid of failure. Asi tikazvisa muna Mwari, tichivimba naMwari, Mwari anokomborera maefforts edu, vanokomborera zvose zvatinenge toda kuti tinge tichiita. God will provide. Hama dzadiwa, there is a close connection between the gospel reading and the first reading. So his colleagues were desperate of food, what their land was hit by famine. We also see that the audience of our Lord Jesus Christ were in need of food after spending many days following him, and now they are hungry, and Jesus is compassionate on them. Tinoona zvakare kuti vose vari vaviri, they have got limited resources. 20 loaves against 100 people. 5 loaves and 2 fish against 5,000 men, excluding women and children. Tinoona kuti in both cases, those who are asked to do something, they are very skeptical. We hear in the account of the first reading that the servant says, this is very little for such a crowd, 20 against 100. And then we see Philip, a mathematician. He had done his calculations. Kuti nyangwe takatenga zve 2,000 dinari hazvikwani vanhu ava vakawandisa, tinowana kupi chikafu chakadai? Kwete izvozvo chete, nyangwe Andrea ndozvaanosimbisisa kuti pane mukomana ari kupanapa ane zvingwa zvishanu nehove mbiri, asi zvingave chii nekuwanda kwakaita vanhu kudai so? Hama dzadiwa, tinoti muzvishoma shoma izvozvo God works wonders. Mwari vanovapa zvekudya because he knows the needs of his children. Mwari vanoti zviwanzirudzwe, zviwande, zvisvike mavari vaone zvekudya, nekuti anozoti ava vana vangu. Chiso chiri pavanhu ava vasina chekudya, chiso changu.
They were created in my own image, imago Dei. Saka kana ndichivaona ndinozviona ndiri mavari. Ndo moyo waBaba vatinonamata pazuva ranhasi. Baba vanozvi-identify with our needs. As I said in the beginning of my homily, that Elisha is known as a prophet of compassion. Not only that, it was also reflected in the life of our Lord Jesus Christ, the life and ministry of Jesus Christ. A life of compassion to the people of God. This is the heart of God that is presented to us, that our God cares for us, our God loves us, and He provides for us. Amadzadiwa muna Kristo, tinoziva kuti tine nzara dzakasiyana-siyana dzatinoda muupenyu hwedu kuti Mwari vatigutse. Dzimwe nguva zvinodaro kuti tiri mukushaya chekudya chaicho, asi tisarase moyo, tirambe tine ruvimbo muna Mwari. Let us have confidence and faith in God. Tinoziva kuti dzimwe nguva nyangwe matinobata mabasa edu, tine nzara yekuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. We are distressed. We are pinned down because of the economic landscape. Asi tinofanira kungoziva kuti Mwari havatisiye. Mwari vanouya kuzotigutsa, ngatirambe takabatirira pavari uye vanotibatsira. Some of us are even victims of retrenchment. Zvinhu zvedu zvinoramba zvakanosika vana vangu, ndichavapa chii, vachararama sei? Asi remember our God is a God who provides for His children. He identifies our suffering with Him. You never walk alone, let alone to those who trust in Him. My dear friends, sogona kuva nenzara chaiyo yemuchato yedu kuti haisi kufamba zvakanaka. Our marriages are not in good shape. We have fallen apart by the passage of time. We have lost trust in my partner. Oh, he's not well. That is hunger. That is striking my heart. That is striking my life day in and day out. What is going to happen to my marriage? Is it going to work out? That's the hunger we have in life. As Mwari varipo to provide. He's there to bring you back. Varipo kukubatanidzai zvakare, kukusimbisai, to restore you that youthful affection when you loved each other so well. Amadzadiwa, ndinoziva kuti tose tine mwenzara yatinayo tiri pamwe chete, imimi neni uye nepasi rose. Nzara yeutano, nzara yekushungurudzwa neCovid-19. Ngatichemei kuna Mwari kuti Mwari tigutsei tipewo utano. Pedzaiwo nzara iyi yedenda reCovid-19 yatishungurudza, yatishayisa mufaro. Ngatichemei kuna Mwari zuva nezuva tisingatisiye kuti vasuke. Let Him wash away this pandemic of COVID-19. Kuti tigare takasununguka, tirarame takasununguka, tivanamate takasununguka pasina chatinotya. Ngatinamatirei denda iri reCovid-19. Amadzadiwa, ngatizvinamatirei zvatinodzidza pana Elisha kuva muprofita wetsitsi, a prophet of compassion. Tive macompassion senders kune vanhu vasoda tosangana navo. Tivape comfort uye consolation mumasituations asi desirable avanenge vachisangana navo. Uye zvakare ngatitei semambodeso Kristu, who becomes a distribution center of the gifts of God. He himself was God, but God-man become the distribution center of God's provisions.
Kristu anopiwa zvingwa zvishanu nehove mbiri, maoko akazvibata kuti zviwanziridzwe zvikwane vanhu vose. Asi dzimwe nguva isu nevanhu nekuda kwekuzvifunga kwedu tiri vatatu, pane maorenji matatu asi mumwe anoda kutora 2 kuti vamwe share 1. Asi vamwe dzimwe nguva hatizotora ese ari mumwe chete, vamwe ngavafe nenzara. Kazhinji kacho ndo patinosvika pozotaurwa nyaya yecorruption. Corruption iripo papi? Inouya nekuzvifunga. Zvinhu zvese ndezvangu namabhururu angu. Mabhururu angu akawana zvaawana akaguta zvakwana. Vamwe vanhu vese havasisina basa. Handizvo zvinoitwa naKristu kuti aiwa vadzidzi vangu ngavagute. Kana vachinge vaguta vamwe vanhu vese havana basa. No. Jesu ati munhu wese ngaadye, munhu wese ngaagute, ngaararame semunhu waMwari. This is what we learn from the gospel of today. Unless we become distribution centers of the love and provision that we receive from God, our devotion remains void and in vain.